Kazuwai vateereri kwese kwatiri, mufaro wangu kuuya kuti tigoverane shoko raMwari. Bhaibheri rinoti munhu ararame neshingwa bedzi, asi neshoko rimwe nerimwe rinobva mumuromo waMwari. Ndinonzwa kufara munguva yekugoverana kumativi mana atiri nyika yedu yeZimbabwe. Mwari vatiitire zvakanaka. Zita rangu ndinonzi mufundisi Munyere Yemhuka, kuchitungwiza East Province Apostolic Faith Mission in Zimbabwe. Regai ndiverenge shoko raMwari. VaEfeso chapter 2 verse 6 inoti iyo akatimutsa pamwe chete naye akatigarisa kudenga pamwe chete naye muna Kristu Jesu. Ndoda kutaura pamusoro pekugadzikwa munzvimbo dzemuchadenga muna Kristu Jesu. Kugadzikwa munzvimbo dzemuchadenga muna Kristu Jesu. Regai nditaure ndichiti upenyu hwatinorarama hunobva munyika yomweya. Takatangira munyika yomweya sevanhu vakasikwa naMwari. Bhaibheri rinotiburitsa pachena kuti Mwari watinonamata Mwari mweya. Kureva kuti timunamatewo tofanirwa kumunamata mumweya nemuzokwadi, sezvazvakanyorwa pabhuku yaJohn chapter 2 verse 23 ne24. Kureva izvo kuti nyaya dzekunamata dzinotangira munyika yomweya. Nawo nyika yomweya haisi nyika yomweya wakanaka chete, kune nyika yomweya wakaipa. Kureva kuti munhu wese hapana ari pakati nepakati. Unogona kunge uri kunyika yomweya wakanaka, kureva mweya waMwari, kana kuti uri kunyika yomweya wakaipa, kureva kunyika yaSatani. Nawo shoko raMwari rinotiratidza pachena kuti kune nyika yaSatani. Ukaverenga shoko raMwari chapter 26 verse 18 yebhuku remabasa avapostora, muapostora Paul achinyora tsamba kana kuti achiparidza vhangeri, anoti Mwari wakandituma kuti ndisvinudze vanhu kuti vabve pasimba rerima vaende kuchiedza chaMwari, vabve pasi paSatani vachienda pasi paMwari. Kureva kuti munhu hausi pakati nepakati, whether hautende zvaMwari, iko kusatotenda, kuti kune nyika yomweya kusatotenda ikoko, unotori mweya unokufurira, mweya waSatani. So regai nditi panguva ino makorokoto kune vakaberekwa patsva nekuti vakabviswa kunyika yaSatani vakaenda kunyika yaMwari. Kana waenda kunyika yaMwari unobva wapinda munyika yomweya, munyika dzokunamata idzi. Ndo nyika yauri kunzwa vaEfeso chapter 2 verse 6 ichiti iyo paakamuka kuvakafa akamuka neavo vanotenda, nokuti paunotendeuka unobhabhatidzwa pakufa nokumuka muna Kristu. Paunomutswa munyika yomweya, munhu wemweya uyu unobva waenda kunogariswa munyika yomweya muna Kristu Jesu. Ndo pataverenga pari kuti takagara munzvimbo dzemuchadenga muna Kristu. Nawo nzvimbo yatakagara iyi iri pamusoro penzvimbo inotangira madhimoni. Rima rinotangira padenga riri pasi pedenga raMwari. Denga raMwari riri pamusoro pamatenga anoopareta mweya yetsvina ichibva. So kana usati waberekwa patsva, uri kurarama munzvimbo yauri kukontrolwa nedenga rechipiri rawakafukidzwa nerima naSatani. Paya panotaurwa mushoko raMwari kana ukaverenga kubhuku yavaEfeso iyeyu wataverengesa pachapter 6 verse 12 inoti iyo hatirwe nenyama neropa asi nemweya yemuchadenga. Kureva kuti pane mweya iri muchadenga inoda kukontrola remangwana revanhu. Paunoberekwa paya unotoinishietwa kumweya iyoyo, inoda kuti urarame uri pasi payo uchiita sezvainoda. Mimwe misikanzwa inorarama vanhu vachiita kumwe kwacho hakusi kuda kwavo. Kune mweya inotokontrola kuti urarame mararamiro aunoita iwayo, mararamiro ekudhakwa, mararamiro emutoriro, mararamiro echipfambi. Zvimwe zvacho zvinokonzereswa nemweya inokontrola upenyu hwavanhu vari kurarama panyika yevapenyu. Asi kana waberekwa patsva unobviswa kunyika yerima iyoyo uchienda kunyika yechiedza.
ukabatanidza vhangeri yandiri kutaura pano, ukanonoitsvaga kuna vaKorosa chapter 1 pavhesi ya 13, inoti wakatibvisa kunyika yerima ukatiendesa kunyika yechiedza chemwanakomana wake waanoda. Kureva kuti nyika yechiedza inyika iri pamusoro penyika yerima. Rima harigone kurwa nenyika iyoyo nekuti inyika ine simba. Rima harigone kunzwisisa nyika yechiedza inyika ine simba. So Mwari wekudenga ngaakuitire zvakanaka, akugadzike pamusoro-soro pausingakundwe nemweya yerima nemweya yenyika, pamusoro-soro pausingakundwe nemadhimoni, nekuti wakagadzikwa panyika iri pamusoro penyika inoopareta varoi vari pairi. Tarirai muone kuti upenyu hunobva kurima. Rima irori ramunoona iri ndiro rima rinoopareta nevaroi, vachigona kufamba nezvimutundu museresere zvavo zvinonzi rusero, vachifamba vachiroya. Asi kana iwewe wapinda muna Mwari, unotoenda pamusoro perima iroro. Rimwe gore murume anonzi Dhaniero ari munyika yeutapwa yeBhabhironi, zvinonzi mambo akarota hope dzichibva kunyika yaKristu. Mambo akatadza kudzidudzira nokuti dziri kubva kunyika iri pamusoro pemweya yetsvina, zvinonzi nganga nevaroi. Zvakadedzwa kuti zvigone kududzira hope idzodzo, dzikatadza kusvika vazotsvaga Dhaniero, murume akanga achigona kuwana upenyu hunobva kudenga irori rechitatu, denga rekuzarurirwa, denga rinogara Kristu. Zvinonzi wakagona kunobata hope dzamambo akadzidudzira. Ndiyo nyika yokuti kana wapinda mairi unotanga kurota hope dzemangwana rako, unotanga kuratidzwa kwauri kuenda naMwari. Hazvidi anoprofita, Mwari anoisa mweya wekuprofita mauri, unotanga kukurotesa zvakanaka. Dzimwe nguva kuti uone kuti upenyu hwako huri pasi perima, hope dzaunorota, unorota hope dzinotyisa, unorota uri kugrade 2, iwe wamunhu akatoenda kuuniversity, uchiroteswa, uchishunguridzwa uchiri mwana mudiki, unorota uri kunzvimbo dzemakuva, uchiri wakasungwa nedenga rechipiri, uchiri wakasungwa nemweya yerima. Asi kana watendeuka patsva, wapinda muna Kristu, unoenda kudenga iroro rechitatu riri kutaurwa pano. Takazviona papi kuti rinonzi denga rechitatu? Murume iyeye anonzi Paul anotaura zvakanaka kuna vaKorinde vechipiri pachapter 12 kubva pavhesi ya 1, anoti kana ndakuuya kune zvakaratidzwa nezvakazarurwa, ndinoziva umwe murume wakaendeswa kudenga rechitatu akaratidzwa zvimwe zvinhu zvimwe zvisingabvumbidzwe kutaura. Ari kutaura experience yaakaita paakapinda munyika dzomweya. Patinotendeuka tinopinda mudenga rechitatu riri pamusoro pematenga mamwe maviri ari pasi apa. Rekutanga ndiro ratinoona rinonzi atmospheric heaven, munoitika evaporation, munonaya mvura, mune zuva nenyeredzi, ndo matenga ekutanga. Matenga echipiri ndo munotangira mweya wetsvina. Asi rechitatu rakaendwa naPaul ndo raari kutaura irori kuna vaEfeso chapter 2 verse 6 kuti takagara mariri. Kana wakagara mudenga rechitatu, une authority, une power. Hakuna simba rewakaipa, hakuna simba revanoshopera, hakuna simba revanonamata Satani rinobudirira pamusoro paupenyu hwako. Mwari vekudenga ngavakuitire zvakanaka, ugare uchinamata uri munzvimbo redenga rechitatu. Ndo rinotaurwa naPisarema pa 91 pavhesi ya 1, rinoti uyo anogara munzvimbo yaMwari yewekumusoro-soro, anohwanda pasi pemapapiro ake, he who abides in the secret place of the Most High. Kuti Most High kureva kuti kudenga riri pamusoro pemamwe matenga ose. Kana tinge tagara mudenga iroro, hatina anotikunda anobva kunyika yomweya, hatina anotikunda anoita zvakaipa kune vanoshina, vanopota vachienda parima vachiita marituals avo, vachitaura mashoko akaipa pamusoro pevana vako, pamusoro peutano hwako, pamusoro pefundo yako, pamusoro pezvese zvaunoda kuita, pamusoro pepfuma yako, pamusoro peutano hwako. Asi kana uchinge wakagadzikwa munzvimbo yataurwa naPaul iyoyi kuti takagara munzvimbo dzemuchadenga pamwe chete naKristu, havagone kukubata, uri pamusoro pavo, ivo vari pasi petsoka dzako. Vadikani, zvakanaka kugamuchira Jesu, zvakanaka kuva naKristu, nokuti anokuendesa pamusoro pesimba revaroi. Munhu anonamata haangoroyeka, haangobatwa akarara namatsikirira. Simba iroro rekuti akagara muna Kristu pamusoro pevabati vese, zvinoreva zvokuti hapana chinomubata. Mwari ngaakuitire zvakanaka,
ugare munzvimbo isina chinokubata, munzvimbo yausingagone kuatakwa, munzvimbo yausingagone kukundwa, munzvimbo yokuti unotaura kuti naJehovha ndinovamba hondo, naJehovha ndinosetuka midhuri. Rusvingo runoiswa nevavengi vako unorukunda. Nzvimbo yaunorota remangwana rako. Vana Josefa vari munzvimbo iyoyo vairota vachipfugamira kusvika hope idzodzo dzazadziswa. Mwari vanokubvisira hope dzemanzerere dzekusaona zvakanaka, dzemadzikirira. Kunyika iyoyo unotanga kuona remangwana rako, unotanga kuziva kuti remangwana rangu rakajeka. Nyika iri pamusoro pemasimba evose vanopota vachitaura zvakaipa. Ndo nyika yatinoti hakuna chombo chinogadzirwa kuupenyu hwako chinobudirira, zvinotaurwa naIsaiah 54 pavhesi ya 17. Ndo nyika inotaurwa naNumeri pachapter 23 vhesi ya 23 paanoti iyo hapana uroyi, hapana kuuka, hapana kushopera kunoshanda kuvana vaMwari. Kana uina Mwari wako uri munyika iyoyo, uri munyika yawakanyatozorora, yawakadekara, yausingavhunduke, nekuti nyika iyoyo unenge wakakomberedzwa neuvapo hwaMwari, unenge wakagara naKristu ari kurudyi rwaBaba. Ungaonekwa uri panyama, asi munyika iyoyo unenge uri munyika yausingabatike, munyika yausingaroyeke. Tendeuka ugamuchire Jesu, upinde munyika yaunogara pamusoro pematenga ose, pamusoro pematenga anopa mapowers kune vanoshina, kune vanoshereketa. Mwari wekudenga akuitire zvakanaka, Mwari wekudenga akuropafadzei. Zvakanaka kuti utore mukana uno kutora Jesu muupenyu hwako. Ndiye anoti kana wapinda maari anokusimudza oenda kunogara newe kurudyi rwaBaba, nokuti paakaroverwa nezuva retatu akamuka, amuka kuvakafa. Vhesi inoti iyo kuna vaEfeso mumwe chete chapter 1 pavhesi ya 19, paakamutswa kuvakafa akaenda pamusoro pevabati, pamusoro pemasimba ose, pamusoro pezvinokudzwa, pamusoro pemazita anorepwa kunyika ino nekunyika inotevera, akaenda pamusoro pezvose. So kana uchinge wapinda maari ndokwaanonokugarisa, wonzwa waane simba raMwari, waane kuzodza kwaMwari, waane kubwinya kwaMwari, waputirwa neropa raJesu, waprotektwa. Mwari vekudenga vakuitire zvakanaka nekutora Jesu kuti ave ishe namambo muupenyu hwako, kutendeuka kufamba muna Mwari. Tinoda kukunamatira, toda kukureverera pamberi paMwari ane tsitsi. Toda kuti pauri ipapo ubatirana neni pamunamato wandakuita, ndakukunyengeterera. Mwari vari kudenga, ndinokutendai neshoko renyu, ndinokutendai Mwari nekuti makatifira pamuchinjikwa, mukamuka kuvakafa, mamuka kuvakafa Mwari, makamuka nesu pamwe chete. Patinotendeuka munotigadzika munzvimbo dziri pamusoro pekusabatwa namadhimoni, pekusabatwa nemamhepo, nzvimbo dzechikurire. Itirai zvakanaka muteereri ari kunditeerera iko zvino, apa upenyu hwake kwamuri, kunyange neanonamata anoti ndoda kuramba ndiri munzvimbo ine kukunda iri muchadenga. Ropafadzai vateereri, ropafadzai nyika yose. Komborerai Baba, muri Mwari vakanaka, tinokudai. Kukudzwa nembiri kuve kwamuri, nokuti shoko renyu rinoitika muvana venyu, muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen.